Okay, ndikatinda kuda kurora kamusaladi. Kanotamba kwasa kwasa, kajidzoka kumba kwasiba. Kanotamba kwasa kwasa, kajidzoka. Okay, ndikati ofisa ndine mukadzi nevana. Ofisa ndine mukadzi nevana. Ah, muri yangu ndoipe. Hey, vana vangu ndoke. Na pepita kazongora mpana. Kabum. Aiwa, ipapa pandopa tobatika. Zim Reality TV. Panenge pachingwafa ngwafa. Tumatuma wachitumana nesu. Aiwa, we musubscribe, musimbise nekuti ma updates. Toda kuti channel ikure kuti zvinhu zviende mberi maize. Let's support local music, let's support local talents. Pasina imima, pana isusu, pasina channel iyi, hapana mangoma. Chimboti ntunge.